Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi admin please ndivigeiwo ID yangu. Ndiri kukunyorerai ndiri muchipatara. Chekutanga ndinongoti vakomana ngatidzidzei kunwa mvura yakawanda, nekuti kana ukagara wabatwa chirwere chemakidney unenge wava kurarama life inorwadza kwazvo. Ndiri muchipatara, ndava munhu wekungogara ndichibuda nekupinda muchipatara. Ndiri kunoku kuSouth Africa ndisingadi hangu kudonedza zita rechipatara uko kwandiri, asi ndinoda kungotenda Mwari kuti ndichiri mupenyu, ndichiri kurarama. Ngomanashi ndinongoswera ndiri paTikTok nepama YouTube. Ndo pandinenge ndingori ndichiteerera nyaya dzevamwe vanhu. Ndinotenda Mwari nekuti vamwe vangu avo vandakaromba navo vakazoshaika kudhara, vamwe vakafa nenzira dzinorwadza. Pavanhu vose vandakaenda ndikanoromba navo, the majority vakafa nema-accident. Ini kufa ne-accident ndinokutya. Dai Mwari vachingonditora zvavo, at least kana ndikanzi ndafa zvinongonzi akafa nechirwere chake chemakidney, because pari zvinozvi nemedication yandinopiwa handina pain yakawanda yandinombonzwa. Dai ndikangofa kana nhasi chaiye patinoenda kunorara. Munotiona mukwamanashi isu vanhu vemari, kana ndikasangana nemaZimbabwean pandainge ndichiri kunzwa zvakanaka, ndaiti kana ndikasangana nemuZimbabwean muclub zvaindibhohwa kunzwa munhu achiuya kwandiri achiti mbinga mudhara ndipewo ka something, ndionewo nesomething, nekuti munenge muchifungidzira kuti mari dzedu dzatinenge tiinadzo imari dzekuti tinongofamba tichingopa vanhu vose vose. Uyo anenge andikumbira mari then ndobva ndatomupa. Kutori nedzimwe mhiko dziri kuseri dzaunototanga watoita, asi kana kuri kupa mukadzi zviri nyore, nekuti kana ukangorara naye mukadzi iyeye zvinenge zviri nyore kuti unge uchimupa mari, because anenge atoshanda. Ende pose paunorara nemunhukadzi semunhu anenge akaromba, une zvaunotora kubva paari panosangana mafluids enyu, paya pamunenge muchirara mose. Anenge atori love covenants, spiritual covenant awo anenge achitoitika. Hakuna munhu anondibhohwa wekuti anongogara achingorira izwi rekuti mbinga pamuromo wake asingazivi kuti mbinga idzodzo dzinenge dzakambowana mari kupi. Munotiona tiine maG-Wagon uye zvekare tichinakidzwa nekupenyu kutenga doro rinodhura champagne, wotanga kugeza maoko ako nechampagne apa wakapfeka watch dzinodhura dzimwe dzekumamiliyoni, muchiona tichimwaya ma-US dollars kunge marara mudenga, muchiti isusu tiri mbinga. Asi regai ndikuudzei chokwadi chimwe chete, vamwe vedu mari dzedu idzi dzatiinadzo hadzina kuuya nenyasha kwete. Maoko angu haana kuchena, hongu ndingacheneswa nesipo, but maoko angu awa akazara neropa. Ende pane zvimwe zvandainge ndichiita pandainge ndichiri right, ndichiri mutano, zvekugeza neshampagne dzainge dzitori mhiko idzodzo, kuda kuzama kushandisa vamwe vanhu vanenge varipo papati, vanenge vasina chavanenge vachiziva. Doro rinenge riri doro, maziso ako iwewe unoona nenyama, but pamweya ndinenge ndichitozvigezesa maoko angu neropa. Izvi zvinowanzo kuitwa mushure mekunge munhu waita a family sacrifice, panenge paine munhu mumhuri anenge abva mukufa. Zvose zvakatanga 8 years ago. Ndainge nditongoriwo rombe zvangu, ndaitawo zvekungoflipa tuma-iPhone kuZimex kuti ndige ndichirarama. Ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe murume uyu ndainge ndava kupota ndichiti kana tikatenga ma-iPhone anenge abeyiwa ndaimaendesa kwaari, ainge ari muNigerian. Saka akazobuda muZimbabwe kwava kudzoka muSouth Africa, akatanga kuhasela kwemakore tainge tisingachazivi kuonana. Pandakazodzoka kuSouth Africa ndainge ndava kugara kuHillbrow, takangosangana naye
ndokubva tachizotanga kutaura nyaya. Ainge achidriva imwe Mercedes Benz yekuti ndakati ndakamutarisa ndikapa kutenda. Akabva andibvunza kuti ndainge ndichiri kuita basa rekutengesa mafoni here. Ndikati hongu. Akati kwandiri, young man, do you want to keep selling these chargers and stolen phones kana kuti uri kuda kuzova nemashopu ako? Ndakasarudza kuda kuva nemashopu angu. Ndainge ndisingazivi kuti shopu yacho yainge ichazoda kuti ndige ndichizochekeresa amai vangu. Kuromba kwandakaita mukoma handina kana kumboridzirwa pito kunzi haiko zvinozvi watoromba. Zvakangotanga normal, hazvina kana kumboitika semamovie amunoona zvichinzi munhu uyu akaromba. Handina kana macandles andaimbobadidza mumba mangu ndichiita mhiko kana hari dzaimbogara mumba mangu kana ropa randainge ndichimboona kana kuti unoenda unotenga ingava iri mbudzi kana kuti huku vonzi unoislota woishandisa pamhiko. Zvakatongotanga normal, asi ndainge ndadzokera kuZimbabwe. Ndainge ndava kupota ndichienda kune imwe imba kuGlenlon. Ndichigara kuGlenlon ikoko ndainge ndisingagaripo pamba pacho permanently. Ndainge ndichiroja pamba pevamwe vanhu avo vainge vaine cottage yavo. Saka ndakazotanga kuloja cottage iyoyo. Ndakangoisawo furniture yebhais. Vanhu ivavo ndikavaudza kuti ndainge ndiri musoja, zvekare ndainge ndichishandira kwaMutare. Saka vazhinji venyu dzimba dzenyu dzinokwanisa kutoshandiswa semaaltar naSatani nevanhu vake vakaita sesu, kana kuri kunzi munenge muri vanhu vasinganamati, vasingaroti. Nekuti munhu kana uchirarama unofanira kuita nguva dzekuti unomborota, uchiroteswa zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika kana kuti zvinenge zvichida kuitika muupenyu hwenyu. Mumba umu ndainge ndisingatendedzwi kuti ndinge ndichitsvaira, maingogara makadaro netsvina. Ndaiti kana ndikadya ndaingosuka ndiro dzandinenge ndadyira zvekare nemapoto, asi kana paine zvinenge zvasara pangava pari patable ndaingozvisiya zvakadaro. Ndainge ndisingabvumidzwi kuvhura mawindo. Ndaiti kana ndiriko ikoko kuGlenlon, ndaiti kana ndikangovhura door ndobva ndatovhara. Mumba imomo mainhuwa zvisingaiti. Saka ndiko kurombesewa kwangu kwandakaita. Ndaigara ndiine rimwe glass. Ndaipota ndichienda ndonogara pamberi peglass ndine minamato iyo yandainge ndichinzi ndige ndichiita. Izvi ndakazozviziva after mwedzi yakati kuti minamato yekudaidza madhimoni handikwanise kuti ndige ndichikunyorerai pasi, nekuti vamwe vanhu vanokwanisa kuda kuzozviidza vakabva vachizodana madhimoni mukati meupenyu hwavo zvikazovanetsa mune ramangwana ravo. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kune vamwe papa vandisingakwanise kutaura zvekare nezita. Ndaifanira kuenda ndobva ndachizonotenga anointing oil nekuti ndiyo yainge ichifanira kuti inge ichizoshanda. Ndakaenda kune vamwe papa ndikanoita one-on-one navo, kwava kubva ndachizonotenga oil, ende ivo vaitozviziva kuti ndikuya kuzotenga anointing oil. Whether vakaromba kana kuti havana, I really do not know, but ndozvandakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoita. Ndakaenda ndikanotenga oil of grace. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga hembe yandinenge ndatenga muhapwa mayo umo. Ndaifanira kuti ndinge ndichizozora oil iyoyo yandinenge ndatenga kuna papa. Saka panguva iyoyo ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotenga dress randakatenga ndichitengera amai vangu, zvekare negogo nehandbag. Ndikabva ndachizoti ndadzoka kumba ndokubva ndachizoisa mafuta muzasi mehapwa umu, kwava kubva ndachizoenda kumarondera kumusha. Ndasvikako kumarondera ndakasvika amai vangu vainge vasipo. Zuva randakati ndainge ndava kuda kuti ndige ndichizodzoka kuHarare, amai vangu ndipo pavakasvika, zvekuti dai tainge takangopesana mukomanashe musi iwoyo ndingadai ndisina kuzoenderera mberi nemhiko dzangu dzehurombwa. But amai vakabva vachizodzoka zuva randainge ndatooneka ndava kuti ndava kugadzirira ndinge ndichidzoka hangu kuHarare. Apa dress rangu ndainge ndiinaro mubhegi, nekuti ndainge ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoripa umwe munhu kunze kwaamai vangu. Raifanira kuti ndinge richizobuda mumaoko angu richinopinda mumaoko aamai vangu direct.
ndakabva ndachizoita marituals mushure mekunge amai ndavati endai munopfeka amai timbobuda timboenda kumashops. Nekufara vakanopfeka ndokubva vadzoka vakati mwanangu ndakaneta zvokuenda kumashops hazvichaiti. Saka ndakafara because vaifanira kuti vange vachizopfeka dress iroro. Apa manje ndaifanira kuzonokora ivhu reapo pavainge vakamira vakapfeka dress for the first time. Kuti ndige ndichinokora ivhu zvakanetsa mukomanashi because masikati ndaiti kana ndikasimuka ndaiteverwa nezvivazukuru zvangu zvaingoramba zviri tek neni zvisingadi kundisiya. Ndakazoti ndichataimira hori usiku, ndakamuka kuma9 mukoma ndokubva ndabuda panze. Pandakangobuda panze ndigoti ndotanga kudzingirirwa nembwa dzepamba pedu dzakarara dzichinetsana neni usiku hwose. Ndakazoti makuseni acho ndipo pandakabva ndachizomuka ndikakwanisa kunokora ivhu ndikabva ndachizoriisa mune kamwe kaplastic. Ndakamuka makuseni kwava kubva ndachizobva pamba ndikatoenda ndikanokwira motikari kwava kudzoka kuHarare. Handina kuonekana naamai vangu. Mai vangu vakazosara vachirwara kwava kutogomberwa. Hapana kana kumbotora mazuva vakabva vachizoendeswa kuchipatara. Amai vangu vakarwara nechirwere chemakidney icho chinova chava kundinetsa. Ishamu yaMwari kana kuti kusekwa naMwari uku. Ndakaita marituals angu. Ndapedza mukuita marituals angu amai vangu vashaika. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichihosta party nemari yekutanga yandainge ndichazoona iri mumba. Zvechokwadi after amai vangu vashaika nerimwe zuva ndakati ndapedza kugeza ndichingonovhura wardrobe ndopa ndakabva ndachizoona kuti muwardrobe mainge muine kabhegi kainge karimo kari kewhite kari kasling bag but kainge kakafuta. Ndikaziva kuti kainge kaine mari. Ndakabva ndachizoona kuti mainge muine kamucheka kainge karimo kari kered uye zvekare mainge muine mari. Saka ndakabva ndachizofonera wandainge ndava kushandidzana naye muHarare ainge akarombawo zvekare akazoshaika zvake. Ndakamubvunza kuti ndoita sei nemari. Ndopandakaudzwa kuti mari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizoishandisa kuhosta a big party. Ndikati zvino party yacho ndichaihosta kumba kwani because inini handina imba pandinogara havangambobvumi kuti ndige ndichizoita zvekuhosta mapati. Akati unouya kumba kwangu. Takaronga mukomanashi ndokubva tichizohosta an all white party. Kana ndikakuudzai zvakadzika about mamwe maparties awa anenge aine a certain dress code kikikiki, kana muri semakristu tendai Mwari kana kuchechi kwenyu kuchipfekwa uniform yechechi inokudzivirira kubva kune zvakawanda. Pane mamwe machechi awo anongoti unopfeka zvaunoda then kana vava kuda kuhosta maevents zvonzi munhu wose anofanira kuti anga achipfeka kala yakati. Mumacolors imomo ndimo mamunobirwa zvipo zvenyu. Saka takaita party yedu but it was a ritual. Painge pakazara vasikana vamwe vechinzara vainge vakabva kumageto nekuti tainge tichida vanhu vakawanda. Papati ipapo ndakarara nevasikana 6 at the same time but ndichiti ndikambopedza pane uyu ndoenda pane umwe. Vasikana ava vainge vanwiswa ropa pavakadirirwa wine vachiti iwine mumaglasses avo rainge riri ropa but vainge vasina kuuya vari pamwe chete. Pavakaita sekunge vainge vadhakwa vakaendeswa kune imwe bedroom ndokubva ndachizovatevera ndikarara navo vose vari 6 ndichiba zvipo zvavo. Plus it was my day to celebrate kuti ndainge ndatambirwa mucult. Ndakagezeswa maoko angu nechampagne neniwo ndichigeza nechampagne. Saka champagne vanhu vainge varipo vasina maziso emweya vaingoona sekunge it is normal champagne but mukomanashi rainge ritori ropa raamai vangu. Ropa raamai vangu ndiro rakanwiswa zvekare vasikana avo vandakazorara navo. After ndabva mukuita marituals ose awa ndakabva ndachizotambidzwa $50,000 cash. Hapana kana mubvunzo wandakabvunza. Ndikatora mari yangu ndokubva ndachizoenda zvangu kumba. This was the following day. Hanzvadzi yangu yekupedzisira mumhuri akabva achizondikumbira mari. Akati andikumbira mari ndikamunyima but ainge ava kurwara pasina kana chinguva. Akanzi ainge aita clot mubrain ndokubva atoshayika. Saka hama dzangu dzakatanga kutambudzika
kusvika pari nhasi ndine hama dzekuti kana ukangodonedza musodzi uri hama yangu, inini ndinenge ndichitoita mari nemisodzi yako iyoyo. Ndizvo zvakavanzika izvo zvinoitika mukupenyu hwangu. Kana mukaona vamwe vanhu vakaita sesu, kana kuri kunzi tichiita mari tobva tatanga kudya mari dziya dziya sekunge kusina mangwana, mukangoona munhu asingarwadziwe nemari yaanenge achiburitsa, it's either mari iyoyo inenge ine munhu wainenge yakatorerwa kana kuti inenge iri mari yeurombwa. Mari chaiyo yeziya haungamboiparadzi zvakadaro, nekuti unenge uchida kutosungirira kuti vana vako vange vachizosara vaine upfumi. Zvino kana ukangoipfachura mari yacho unenge wakambopfuma zvakaita sei. Ingawani kana vana Bill Gates vakaomera, havangopi munhu wose wose mari, asi mukaona mbinga dzimwe dzinongopfachura mari, ziva kuti mari iyoyo inenge isina kuuya kurwadza. Ndiyo confession yangu yandiinayo iyi mukoma, kune avo vanenge vachida kuziva kuti upenyu hwangu hwandiri kurarama hwakambomira sei. Upenyu hwandiri kurarama hunorwadza mukomanashi. I regret kupinda kwandakaita mucult iyi, because iko zvinozvi ndiri muchipatara kudai kunotouya mamwe maNigerians, asi vanowanzokuuya usiku. Pane rimwe zuva ravakatombouya ari masikati, vainge vakatopfeka masutu avo ewhite netsvimbo dzavo vachitosekerera vachitoti we are here, your time is running out. But ava vanhu vakafa avo vandakanzwa kuti ndivo vakatanga necult atori madhara ekuNigeria. Ende zvinoti kana zvikaitika ndinotanga kunzwa ndichimonyewa nemudumbu mangu, ndinenge ndava kuita sekunge munhu ava kutorasika njere nekuda kwepain iyo yandinenge ndichinzwa. Ndine hama dzakawandisa dzinotambura, mari ndinayo asi chairi kundishandira mari yacho hapana, because handitorina kana family. Ndingoriwo munhu anongorarama airaramira kudiwa nevanhu dzisiri hama dzangu, vanhu vainge vasinei neni, because pavanhu vose avo vandaihosta kana pose pandainge ndichiita mapati sekuno kuSouth Africa it is worse, because ndaiwanzo kungodaidza maSouth African tichidya mari tichinakirwa as we were hosting those parties. KuZimbabwe ndiko kunondirwadza, because ndaitombobatsira mamwe small artist kuti kana vaine masongs avo awo anenge aita mahits ndovabatsira vachiuya kuzoshuta mamusic videos avo kunoku kuSouth Africa. Of course ndaisakwanisa kudhila navo direct, but ndichidhila nemamanagers kana kuti kumastudios uko kwavanenge vakanobika mimanzi yavo. Mavideos mamwe awo akarekoderwa mavideos avo muSouth Africa, vamwe vacho vaitoya kumba kwangu vachishutira mavideos avo, ndichingoti pushai basa vakomana. But pane vose avo vandakabatsira mukoma hakuna kana umwe chete zvake anombouyawo kwandiri, anongouyawo achingoda kungobvunza kuti ndiri sei. Ndinongozviraramira mukoma. Dai kwanga kuri kunzi yainge isiri mari, ndingadai ndichiita kunhonga svosve nemuromo nekuda kwekurwara kwandiri kuita. Handizivi kuti mari yacho kana ikazongomuka yakanyangarika, sezvo iri mari yeurombwa, haisi mari yangu yekuti ndingatovimba nayo ndichiti iyi imari yangu, inokwanisa kungomuka isisimo kana mumba. Handiziviwo kuti zvikazonzi zvinenge zvasvika pastage pakadaro ndichazoita zvekuita sei, but kungoshingirirawo mukomanashi ndichingotiwo Mwari kudzwai nekundichengeta kwose kwamuri kuita. Ndinozviziva kuti ndakakukanganisirai, asi dai mandiregerera. KuNigeria handichina simba rekuti ndige ndichienda kuNigeria nekuda kwekurwara kwandiri kuita. Ndinoti kana ndikada kuenda kune imwe nyika, it's either ndinotofamba ndiine a good nurse, uye zvekare ndinenge ndichida kunzvimbo kunenge kuine magood health facilities. Ndokusaka pari zvinozvi ndiri kugara ndiri munomu munyika yeSouth Africa nekuda kwemagood health facilities ari munomu. KuZimbabwe hakugariki, munongozviziva kuti hakuna zvipatara. Handisati ndava kuda kufa, ende vandakauraya ndinozviziva kuti vakafawo vasati vava kuda kufa, but apa ndiri kuzvitaurirawo akazvimiririra. Kunyange muroyi chaiye anorarama nekudya vanhu, asi kana iye akaiswa pachijana anochema ingawani. Saka neniwo ndiri kuchema ndichiti Mwari
dai makwanisa kundiregerera pandakakukanganisirai Mwari, ndimi munopaziva. Dai machitambanudza tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu, machindinzwira tsitsi, ndakwanisawo kurarama sezvinoita vamwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa vatova muvhangeri mukoma vedu ava. Hanzi dai machitambanudzawo tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu, dai machindinzwirawo tsitsi. Mawani, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu. Hanzi hakuna anoda kufa whether uri muroi kana kuti hausi muroi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Zvakangoma hazvo vedu. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomana she hide my ID. Actually, even if you don't hide it, handina kana basa nazvo. Who is going to touch me? Vanhu twepa Facebook hatukutombondityisi zvachose. Ndichikunyorerai nyaya yangu. I am sitting in my gazebo. Ndinogara Westgate. Ndichinwa zvangu doro rinodhura reblue label. Whilst the rest of you muchichema neeconomy. Haisati yaoma, Zimbabwe ichakuomerai. Ndauya pano kuti ndige ndichimbotaura kamwe kanyaya kangu kandiinako, kanyaya kengozi kadiki small hour. Vazhinji venyu, you are very terrified about it. Muri vanhu vanorarama nekutya vanhu vakafa. Ini handityi ngozi. Zvitori nani kutoti ndinge ndichitoiisawo pabhajeti rangu regore rose. To me, chipoko. Chipoko is just another service provider. Chinongouyawo chingokuvhundutsira. Kana uinewo zvaunenge uchikwanisa kuchivhundutsira nacho, then unenge uchivhundutsirawo. Makore 2 adarika awo ndainge ndichitobva hangu kumarondera, ndangochinjawo madates. Ndichibva kumarondera it was around 11 p.m. Ndainge ndichitopusha baba, ndichifamba neRanger Raptor yangu around 160 kilometers per hour. I was tired, maybe a little bit tipsy. Ndokubva ndachizongoona kamwe kamukadzi kachingokrosa road. Handina kana kutombomuona kuti akabva nepi. Ndakazongonzwa kuti kuti ndige ndichimira. Handina kuda kumira. Why would I stop? Mukomana neRaptor, vanhu kana vakaona kuti unenge wadhuma hama yavo neRaptor, mukoma, vanhu vanenge vakutoda kutopfuma neweka. Unotopfumisa village rose namambo zvekare nemachinda ake. Saka ndakati pano hapamikwi. Ukamirapo unochochonyewa. Ndakaramba ndichingodriva zvangu. By the time that I got to Harare, ndainge ndatofonera Dewa, my panel beater. Ndikati uya utore motikari shamwari. The car was fixed, resprayed before the sun even came up. 3 weeks later manje tumadrama twakabva twachizotanga. Ndini uyo ndainge ndakarara pa king size bed and feeling the nice room temperature getting cold. Ndo pandakati kasi this thing is no longer working, my aircon. Ndikati machinda awa anenge akandiskama mari yangu, seko aircon iyi iri kunyanya kutonhora, ini ndati inge ichingotonhorera chete. Ndo pandakabva ndachizoti pati kwava kumuona. Ndikati ndokusaka mumba manga muchitonhora kudai, ko mune chipoko. Kamukadzi kaya kandakatsika ndakakaona kainge kakaita kutota kuti nyokoto, ende kainge kachinhuhwa fodya kuita sekunge kainge kabva mubhaira kunopisa fodya. Handina kana kumbotya kana kuita sei. Iye akangoramba akamira paainge akamira, akanongedzera kwandiri, but ainge akanongedzera kumakumbo kwangu. The next day mukomanashe ndakabva ndachizobata mari yakawandisa. Ndakabata mari yakawanda zvisingaiti, and I knew what it was. Mukadzi uyu ainge achida kuti ndige ndichinobhadhara mari izvi zvekunzi yengozi inongopedzwa nekuiripa, kuiripireiko. Ndakabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti hanzi hama dzemufi idzo dzainge dzichienda kumakuva dzichida kuti mufi ange achimuka, ange achirwa nemunhu akamuuraya. Manje munosangana nevanhu vasingazvinzwisisi kana mukada kutumidzira tumadhemoni twenyu kuvanhu vakaita
seni handitokendenge. Saka they had managed to send that spirit to me, and ainge achida mombe 29. Ndikati mombe 29 $40,000 US on top. Imi makwidi mumarondera kamakazara vanhu vekumozambique nekumalawi vanoiziva 40,000. idzo mombe 29 vanoda kudziindisepi vanhu vemumaprazi. Ndakaseka ndikati sekuru, mombe 29 munombozviziva here kuti mombe dzinodhura sei? Vari kuda kupfumira pandiri vanhu ava. Value yeupenyu hwehama yavo kubva achizvarwa kusvika achizonofa nezuva rake raainge akatongerwa naMwari kuti anofanira kuti ange achizofa, munoti akambobata mari yakawanda kudaro? Haana kumbogara akashandisa mari yakawanda kudaro, saka ava muguva mukuda kuti ange achikwanisa kubatisai mari yakawanda kudaro. Why should I enrich a family that can't even afford kutengera mwana wavo kana hama yavo reflective vest? Vanhu pepukai mani. Kana muchifamba, especially kana murimi vemumaprazi, musangombeya usiku musina kupfeka mavest. Imi munenge muchiti tinokuonai sei muchingofamba, mabva mukunwa tumbwa twenyu, mava kufamba muhighway mekuti motikari dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichimhanya. Sesu tinenge tiine mabusinesses, tinenge tichifunga zvakawanda, macontracts, ndinganda kubhadharwa, uyanoda kubhadharwa, then uswera uchitatarika pakati peroad ari masikati zviri nani nekuti munhu unomuona achiri kure. So what did I do? Ndakabva ndachizobata chimwe chamboko changu wandinoti Mike Tyson, a heavy hitter. Ndine imwe ng'anga yangu yekuchipinge. Ukaona ng'anga yekuti kana uchisvika pamba pake unonzwa kutya, murume ane mari uye zvakare ane imba yake iri maMutare. Kwete kung'anga twenyu twekuti kana uchisvikapo pamusha pacho unotomunzwira tsitsi. Ukanzi pinda mumatare, unotopinda mumatare wakatoteya kudhoo kuti kana kamba ikako kakadhirika unokwanisa kubudamo uchitiza. Ndiri kutaura nezveng'anga dzinobatsira even maminista chaiwo. Saka ndakabva ndachizotaura nasekuru vaya ndikati, sekuru ndo nyaya iripo. Vakabva vati kwandiri, aiwa muzukuru usanetsekana, mweya uyu wemunhu akafa tinokwanisa kugadzira cage tobva tauvharira mucage seshiri. Iwe unenge uchifanira kuti pamwedzi woga woga unenge uine ropa raunenge uchifanira kuti unge uchizodeura. Kana ukangorideura ropa iroro zvose zvinonaka. Saka ndakaita sei, mwedzi woga woga mukomanashi ndinoshandisa kana $2,000 US pamablood sacrifice. Vazhinji venyu munokwanisa kuzvibvunza kuti naiwe kana uchiti uri kushandisa $2,000 US mwedzi woga woga, sei usiri kungobhadhara mombe dzacho 29 dziri kudiwa then over wangova free? Because I am a businessman, it is about principle. Zviri nani kuti ndige ndichipa na ng'anga $30,000 US over 5 years than kuti ndige ndichipa vanhu vasati vakambobata mari muhupenyu hwavo $10,000 US. Vanoiziva, vanogona kuverenga kuti 10,000 ine mazero mangani at once. Handidi zvekuudzirwa, especially nezvipoko. Chipoko kana chakafa chinenge chakafa. Madrama dzimwe nguva anokwanisa kuya, anogara kana muFord Raptor yangu. Ini handina kana basa nazvo, ndinotongotanga kuridza masongs angu, turn up the volume. Anotomboita kuti motikari ivibrate. Apa ndinenge ndichifamba unzwa kuti Raptor iri kuita kuvibrate, and inenge yava kutoda wheel alignment. Ndinongoendesa motikari yangu for wheel balancing. Anokwanisa kuya kana mumba achichema, anenge akamira mukona manje ari kuseri kana kwedhoo okutaimira kana wapinda obva atanga kuchema. Ina handina kana basa nazvo ini. Mukadzi wangu ndiye anotondipawo pressure achiti zvinhu zvinoda kugadziriswa, but I really do not care kuti whether zvagadziriswa or not. Mari ndinayo, dzangu mari mukomanashi dzasiyana nemari dzevamwe vandinonzwa pano vachiti handisisina mari, handichakwanisa kuti ndige ndichiita mari, this and that. Inini yangu mari haiperi mukomanashi. Yangu mari ndakaigadzira zvekuti even to the 4th, 5th generation. Ukaona uchipoko chinoramba chingotevera to the 5th generation. Saka zvose zvakarongeka mukoma. Ndangoti ndige ndichiuya nesecret yangu, ndiyo confession yangu yandinayo. I really enjoy my confessions awa, ndichingonzwawo kuti
zviri mudzimba vanhu vari kutambudzika komana, asi zvimwe zvacho zvinotongoda chiugandanga, nekuti mazimweya awa kana ukada kumatevedzera unofa usina kana chinhu, nekuti rimwe izvezvi rinoti kana rikanzwa zvichinzi unenge waripa mweya wemunhu waunenge wakatsika, ndopaunoona futi rimwe zimhepo rava kubuda rekuma 19 gocha nhembe rava kutaura iro richiti riri kuda kuripwa zvekare. Saka munhu unotongoramba, haufi wakabvuma, otherwise unofa uchingoshandira mweya yengozi. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa. Hanzi unofanira kuramba, nekuti kana ukasaramba hanzi unofa uchishandira mweya yengozi. Zvakangooma hazvo veduwe, pakaipa, asi ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira mukoma vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.